So guys, pane nyaya iri panapa nditi pane murume anga ane vakadzi vake vatatu handika ane vakadzi vake vatatu kudaro handi munongoziva pabarika kuti vanhu vanenge vane kakushotisana kakurwidzana handiti mukadzi wake mudiki uyu ndofunga unenge washotiswa akasvika warwadziwa mukadzi mudiki akanotenga zvake piritsi regonzo rake adzoka kumba ndobva amwa piritsi regonzo akarimwa zvekuma 88 manheru apa munhu ane matwins ake vachechecheche vasina kana mamanzi vazvaro saka mukadzi amwa piritsi kudaro akatanga kubuda furo zvezvezve munhu anenge amwa mushonga zvezve murume achisvika akasvika nehasha zvezvezve kuti murume wacho munhu anongotsamwa-tsamwa akasvika nekurova mabhutsu nekumukwatura nekuita sei apa aitofunga kuti munhu uri kunyepedzera hei mukaipapo uri kunyepedzera yechichi ndobva arova munhu kuma8 akamurova munhu angoti tasa kuti 8 9 10 11 12 1 kuma2 zviri kunzi mukadzi akabva ashaika mukadzi ashaika kudaro munongoziva vanhu vemuraini vakada kuenda unobata maoko murume aidzinga vanhu achirova munhu achingosvika achida kungoti nematambudziko aibva atongorohwa kana bhutsu kana mbama saka nyaya iri panapa ndeyekuti murume haana kusungwa akangosiwa akadaro saka tiri kuti murume ane mhosva here ari kufanira kusungwa here kana kutosiwa akadaro anoona zimbabwe kazhinji mazuva ano pari say no to gender based violence yekutotanga mhosva yandatoona yemurume ndeyekutanga kungorova mukadzi hatisati tataura hedu nyaya yekuti mukadzi azomwa mushonga toda kutaura nyaya yekuti arova mukadzi then obva azorova futi munhu ari pacondition yakadaro unoona kuti munhu ari kuningirina nyaya yake ikanyatsofambirwa mushe inini zvangu the way yandoziva attempted murder mukati but munhu abva adzima munhu aurayiwa neperiods zvake but toziva sei kuti periods ndo razopedzisa munhu because munhu wacho amurova kusvika pastage yakaita sei but ndofungoti kuti azoti uri kunyepedzera ka ndofunga mukadzi anga aigara munhu yaingothreatena kuti ndichamwa periods ndichaita sei ndobva atozoonekwa kutonga amwa piritsi kaiye atomwa zvishuwa ndobva amurova kuti muko uri kutonyepedzera but the thing is kuti piritsi rikairi rinonhuwa aiti riri painatsoti chiavhundutsa vanhu kuti piritsi rinonhuwa ndozvinzwisa pamwe wakafunga pamwe rinogona kunge rangoiswa samwe munhu ari kunyepedzera but asi pazvunzi rinhu haana kuona furo rimwe aibuda furo uyatazva kuti pane furo aifunga kuti safe obvious kana zvizvekuti aiti anonyepedzera aiti chii saka murume osungwa here kana kutoitwa sei nyaya inofanira kuongororwa because ini samwe wane mhosva ake si zvekuti ndiye akauraya but yakanatsoongororwa anenge pane mhosva apa but mukadzi ane mhosva yatoitoyesuicide ona nyaya yemasuicide vanofanira kutombo ameni kuti poitwa sei but chakazoita kuti anhingirikine amwe piritsi iri uri kuti kushotesana andimukuta kuti kushotesana kwavo pabarika hazvina chekuita nemurume kuti angane exactly murume wacho angane vakadzi angane vakadzi 3 anovadi ane mari let's be very honest tamana aiwa mukadzi atadzaniye zvake kuzongozvura 3 muchigara muri 3 panenge ona chinoitika padaiso ndakuudza chimwe chinhu chandakaongorora vakadzi vanoda kuti vanoda kupiwa attention vanoda saka iwo uchapa attention on 3 here uchakwanisa kuvafadza vese vari 3 here zvavanofarira zvavanoda zvazvo hazviiti 3 vanhu 3 pakaipa inini zvangu ameno guys ndonyaya iri panapa iri mudariro murungoinzwa iri kunzi zvoni pane murume yakataurwa panapa iri kunzi angana vakadzi 3 umwe wacho ndopavasotesana pamwa mushonga kana piritsi regonzo pakumwa piritsi regonzo panapa ndopari kuzonzi akabva asvika paawedzera kutobholonja mukadzi pakunobholonja mukadzi ndokubva azodzima inyaya yakaitika it's a true story but pari kunzi murume haana kusungwa imimi munoionawo sei nyaya guys pari kunzi murume haana kuzosungwa aifanira kusungwa ndikati aifanira kusiyiwa kadaro tell me what you think in the comment section even kana pana anokwanisa kuti help toona ngobatsirana kutsvaga kwaari murume wacho because nyaya yacho kwaikaitika tiye tichikuziva zvedu